zvaitika pakatanga ndaiti Friday ndikaenda kumasoro ndaidzoka ndosvika mumba makauraya huku yokandwa mubani pawindo kwaitika katatu zvaitika katatu ndobva ndazoshaya rimwe toki ndikati madzimai panditokera ndisiri kuona ndobva ndatarisa ndaraunda rakapfurwa nerekeni gumbo rakatyoka gumbo remuyadhi mana ishumaini ndobva ndagara kuti tashafutirimi ndikati atoke pane motoki kuti risipo rakatyoka gumbo kuti remuyadhi mana ishumaini ndobva ndanzwa chimai chitotaura chiti ndiri kuapedza ese matoki ada kutenga rekeni nyowani yandini aisunganyatsouraya ndobva tagara yanga yaingofuti Friday ndaroenda kumasondo ndati mukomana nhasi Friday matoki edu ngatisatavharira matoki aitotinya matoki ndobvanza naishuma iwe udza muridzi wamushando bosi wako waunoshandira siyai matoki iwayo apa ndakuafudza ndini kubva nhasi apa ndakwasira tembiki zverekeni zvanese ndonyaya yangu yanyangamira saka ndakazowana akafa ese anodanga ndabva maso Friday nditsaramurire nyaya yamakukomemosve inoiziva here kana kuti kuitebvu kana kuti isatifatikatekwaa zvizhinji pamusoro nyaya yekutaurwa iyi ina handisi kuiziva kwete witness ndo wakataurwa wacho musi watukira kadizira tiri adzimai angu anga aripo musi wadizira okana nazvo tinzwe zvaunokomerwa pamusoro ndofunga ini ndakati ndirimuka rimwe zuva iri Friday ndichienda kumba kunogara mama inindorara kumhiri mama achigara kumhiri ndichienda ndakabva ndaona matoki ari umo ndobva ndatanga kusvosva matoki aya achibuda muwaya ava paukonoenda kusvosva matoki vakabva vatuma mushando wavo ndobva vaya nekusiyira ndamuti iwe chisiyako ningoita se ndimasvosva akude ndagara nandaita se nandamasvosva kare madzibaba ndopa vakabva vavavhura gadheni ndobva vatiwo uri kurova matoki angu nerekeni manje ndakuta se ndakutokumamisa ndobva avhura gadheni achida kuti ajame ndobva ati ndoda kutokurova izvezvi ndobva atovhura gadheni achida kuti ajambe amai vacho vanga vari mugadheni ndopa wakazobata kuti aiwe usenda se usaende ikoko but vanga vatovhura gadheni kuti waita se vandurove ndakati aiwe mimi muda kundiroire ini handisi kumboraya matoki enyu dai mavharira matoki enyu muromoita se isarambe iripo ndobva tatombogara ndatorari rimwe zuva ndakaenda kumashops ndakazofonerwa namama zvikanzi amai mano vaya netoki vari kanda pamusuwo pemba ndakati mama achingorisiyaiko isu tingaita seiso zoraita se rakandwa pamba ini ndakasvikawo pamba zvichiva ndakaona toki riripo rakakandwa pamusuwo pemba ndobva tagara toki rei rakazongomukawo rakadyiwa nembwa makuseni ndobva tagara takatomboita mazuva ndopakazoya vanonzi amai kahari vachiti ndatumwa namatino vekumozgrand hanzi muda kubhadhara matoki angu here kana ndoenda kumapurisa ndakati ina ndoita se handakuraya matoki enyu vanonawo kuenda kumapurisa pamwe nyaya yacho inganasotongwa zvakanaka nokuti nandoita se handakuraya matoki ende zvesho vakabva kuenda kumapurisa tsamba ndobva yauya nemupurisa ndava ndamuka ndichienda kuHemiston makuseni ndakasvika kuHemiston ndakaswera ndiri kumapurisa acho akazoya manheru vakandibvunza zvavakandibvunza kubva nditi chienda kupi kumba ndadzoka kumba mangwana acho makusenseni kwakwaya vanonzi amatimba vachiti amano vaya kumba vari kuita se vari kupopota handei kumba kwangu tasvika paipai muri wavakandibvunza zvakanzoka endere kumapurisa ndakati kumapurisa ndakaita se ndakaenda ndakatoswera ndiriko zvakanzaona kuenda kumapurisa tafara akaenda hana kukuona ukafurwa naamatimba kuti usaita se usaende kumapurisa ndakati ini kumapurisa ndakaenda mira ndita se ndifonere mupurisa wandikaona mutaure naye ndobva varamwa vasumuka ubva tanga kundituka vachindinongedzera vachiti uchazviona ndoda kuudza tafara kurove stereki muchasangana chete uchaona kwazvichasvika ndava ndati munogona kumuudza nyanduwo because ina ndachandika se chandikakutadzirai ndokuba tikabva tangogara takadaro
kuziva sitokera ndikaona ihwani rakauya namai vacho vachikukanda padandari ndotoke hwani randikaona mamwe tena isu takangorisiyawo ripo noti vakauya vachikanda mama ndongoripo ndipo ndikangosvika ndangoribatawo ndangorisiyawo riri pamusuku rega mai vataura vaitaura itori mazirei inini ndanga ndiri pamba inga uri musi wefriday ndichisakura dandari kuenda kumamita saka ndaisakura padandari anga iri friday saka ini ndiri kusakura ndipandikanzwa hoti ndibva ndangotewoi handauda kupinza kusumudza chi musoro ubva ndazotsumudza ndichandiona vari kudii vari kukotama vari kuisa chitoki pasi pachivanzi ndibva zvanzi ndamai vake kuirobisoni masvini ndibva zvanzi ndaya netokiri ndavatinatopindiro zvakanaka ndati kuraita seiko zvakanzi rafa ndati kurafira kupiko ndimubvunza wandikavabvunza zvakanzi rafira muyadhimeni saka manje kuti ndichizoda kuti ndichivabvunzisa maine hachadzi vakanga vainadzoka ndazvonati apa ndikaramba ndivabvunzisa zvizoita zvakadini zvakanaka ndobva ndanyarara ndibva zvanzi ndiri kunotora mamwe yanga iri friday ndiri kunotora mamwe ndibva ndati hoi ndibva ndanyarara saka ivo pavakauya manje vakatenderera nekwamugomba ukuya kugedhi ndobva vauya kupadandari havana kundidaidzira kuti uyemone chitokirafira mupi muyadhimeni ndobva ndangonyararawo kusvikirawo nanhasi ndibva ndadii ndibva ndanyarara ndibva ndikazona mapurisa auya zvakare asunga mwana unzi akauraya matoki 10 ndibva ndati ina zvaita zviziva ndobva aenda mwana kumapurisa hamene zvavakanotaurira nokupi kumapurisa ina handizvizive ndobva adzoka mwana akafonera amatimba zvakanzi amudhara nyaya yaita sei yapera ndiri munzira ndiri kuuya akatosvika usiku kuma9 dzousiku ndanda kuti tadzokurara zvakare ndakutya ndobva azouya ndarara zvanzi aiwa mama mapurisa ati aiwa isu hapana chatiri kudii chatiri kuonawo isusu hapana umbowo ndikati wowo ndobva ndanyarara patikazona zvakare pauya chisamoni zvakare ini ndanyorwawo kunzi ishimairi murambwa najuliet motsi toda matoka angu 10 amakauraya ini matoka acho 9 baba handina kwaona kunze kwehwando ravakatenderera naro yapanga ndiyani matindi amaita adzimai tinzi kutaurwa pamusoro wakanga uri musi wefriday kuseni taida kuenda kumasoro pavhurwa matoki zvakatida kusiya tavhara saka mukomana matoki anga asvika kuenda kwava vaiti ari kudya siyabvisa mukomana ndopa akasvika akushosha matoki bvanzi asiya ndofudza ndega tati ako anofudza wega last time akapfuura mamwe 2 weekend apa oti futi ada kuafudze rada kupfuura here bwatanga kunetsana namadzibaba saka ndopa akazotaura mashoko ekuti azvirekeni zvinonetsa dakwaisira ise temikafi but abva ipapo next week yacho but aenda kumasowo iri friday but adzoka but asvika matoka akafa atako matoka afa nei anga ari 2 mama bwata kwandikana mawisdom wakataura kuti wada kuisira temi kuti aite sei afe vapedzisa zvaida kuita mama bwatora matoki 2 bva vaenda nawo vachidzoka mama kuti vati ndakuenda nawo vakwata mamwe acho ese dakwaisa musaga nditi sei ndiende nawo vakataiwa zvinonetsa danodzamba ikahari vauyawo nebasa rabatwa nevanyin'ina vavo panapa vakwauya mudzingidzi vauya bvatora mafoto bvaona matoka vakati zvakaoma chokwadi basa rabatwa paihombe amai muriavo vavaenda mudzingidzi amai kahari pavakazouya vakauya nitisipo asi vakangozosvika bvaona matoka akati ina hapana chandokwanisa kutaurirai itaiwo zvamaita sei zvamunee mafunga maigari ndeva muzukuru munyin'ina vanomuti munyin'ina vanoti mukoma ndo vakanzi namama danudza amegari vauye vaone nekuti pane chimboudza zvese tikukudza munzaura vadzeswa mbanenge vachiti pamwe ndoita sei ndiri kunyepa nhasi tuyemona aya matoka ari paya matoka ayo bva aonekwa tata pamwe anganzi poison pamwe asi poison
chiendai kwavet office avo bvaenda kwavet office yanza apa pana chekutaura ipoison kana kwanzi kwamambo kwacho ndikudiwa kana manzi vaenda kumapurisa ndokwanisa kuuya nekuti food poison yauraya matoki. Right. Matoki aya muri makagarisana sei nevanhu? Takangoganhurana pane chimupanda chiripo ivari kuseri tiri kuseri. Amai toda kubvunza ini ava munoziziva kuti vanga vachicheketa matoki? Vane matoki. Munoziziva? Matoki aya anouyawo pamba penyu? Kana isuku dzedu dzinoenda kwavo. Anouya pamba penyu? Kana isuku dzedu dzinoenda kumba kwavo. Kuno kumwe kungati kungapfuurire matoki here kana kuti? Nekuti takabatana saka anongofamba matoki kana huku dzinondi. Asi matoki aya anombokudzudza kukudyira zvimwe zvinhu Matoki. payati kana pavo? Matoki. Matoki anogara anodya kana huku dzinodya. Aiwa, handisi kutaura zvohuku yezvi, kutaura zvematoki. Ndoandi kubvunza matoki. Matoki aya anombokudyirai zvinhu hatiti zvinotosvika pakukumburai kuti zvikuitwa nematoki aya dai vaavharira hatiti? Aiwa, tinototaura kuti vhariraiwo matoki ari kuita sei? Ari kuparadza. Munotovaudza? Tinototaurawo. Saka ivivi makandonge muchiudzwa kuti vharirai matoki vanenge vakutaura vaitaura kapese vakananda kuti vavharira. mama vavharira. Hamakazosara muvharira ndo akafa. Hamakazosara muvharira mumashure mevaya akafa mamwe. Pekutanga pakapomatunirikini pakazotaura kuti ndikwaisira mufunga yese ndipo takazowana akafa yese munanga. Zvinoitika dzimwe nyaya dzinoenda kumapurisa hatiti? Mapurisa aya vanogona kuona kuti hai nyaya ingaende kwamama. Panotoda kuti munyatsosununguka zvinhu. Inyaya isina kuenda kuno kuti kuurayiwa chinhu chakadaro inyaya yagona kuitwa criminal. Chipfuyo hachiurayiwi. Asi tinoda kuti tiedze kuona kuti pakati penyini mune mamwe magaraji amunawo here? Hapana? But muri kupesanidzwa netoki hatiti? Ndoda kupesanisa? Ndoda kupesanisa? Saka makaurayi. Zvinoitika amai, munhu unenge wavhunduka. Imimi mune gumhawo musikagoni kuvhunduka kusvika ipapo imi. But havakomana boys, ndoda kutaura toziva boys ndedzei. Boys dzinogona kusvika kuita izvozvo dzikukurambira nhau yakubata nzeve. Inini ndine nyatsoziva ukama. Imimi hati ndimaimbouya kumusha ndifambirwa nyaya yemunhu. Munda wenyu hatiri wabatsirwa navanamana. Zvatosei? Nanachindavo vachinomira nemi nokumakoti muchida kutorwa munde. Ukama ihwohwo imimi ndimunouziva. But vana ndeverekena ivava havarambirwa. Ndo zvinoitika navo. Tinozviziva. Vanhu vakuru vanotopeseswa nevana. Ukama chahwo chahwo kuona vanhu vakanaka nondopeseswa ne. Izvo zvipa zvaitaurwa ndatozomboona kuti havasina vamai vaya ndoba ndazoti cheu kuti vaitouya pamba pangu nevana manumani vachida kutorwa munda kuti mudzimai uyu ari makore achigara asi ada kutorwa munda izi dzinotomira naye. Vana vanotopesesa.
hatiramba. Yes, huku dzinobhara mosha. Kana yanguva iyi yokuti zvino zvibage chakubuda huku iri peta kuchodobuda panditoki atiri mazvo ya zvokuti uyo ari kuyatsotaura pane paataura ati ndayatina atiti akati atina zvino pfungwa dzinoita vana vadiki dzakao vana vadiki nesu tasiyana. masiyana ke Vana vatabereka isusu zvasiyana nesu. zvasiyana imhosva dzinobhara but chiripo tiri vagarisani vagarisani mureo zvinoita kuti vanhu witness wachikama wakaipa wozindogona kutsigira kuti vanguva here chida kuti zvinhu zvinake murume notiudzwa vana chaivazvakutaura zviri chokwadi mukomana murume wakatamuchaura zvichapera mukomana ndindakazotakamisa vakomana akuipanusa akazopedzera gadheni ndakatotakamisa nyaya yaini zvokupopotedza ndiso hazina kunaka saka tataudzani zvakuita zvino shongavapopedzana kuna matoko anozogara mazuva mazhinji hatidi kurevera munhu kuti vanopara vana ndozvatiri kutaura vanopara vana imhosva iri pachena yakaitwa ndozvatiri kurevera vana vanopara izvozvizvi chokwadi chavo amanomano vachitaura atiri kugona amanomano vakati vareverei papapa vana vavo chaivanogona kuti hakudhara kurevera mudzimai kaindi vana yatinayo mazuva adii but mhosva yakapara isu hatidi godo rinozogara nemunhu muupenyu mhosva inodi inotopedza mhosva chete ndosaka matare edu anobva angotongwa yobva yangoita trial ipapo haina kuti tozoidai tinobva tangoipedza tinoda vanhu vanogara zvakanaka uyu mukomana uyo akatadza murume wake ndo akaparira shoko raaitaura rakaita kuti rizikanwe kuti ndo zvaaiita zviri pachena amanomano avava kuvengei vaikudai zvokutito nokufambira kwavaita pamuda penyu but vari kutotaura murume iwoyo mukomana ane mhosva saka isi tinoda kuti vanhu vagarisane zvakanaka mhosva dzinoipa saka maona zvakaita zvakanaka kana samoni parakauya haraigona kuti riuye risina imimi ndima amai vomukomana nokudai ari mukomana uyo auya ega pano yainetsa yainetsa saka isusu tiri kuti kaindi dzevakomana vatinavo mazuva anaya izvozvi kana ndakamutarisa haana kusiyana nevana vedu vatinavo mbanje madrugs zvese zvinobva anything mhosva dzinobvarwa nekaindi yevakomana amaiwi vabereki tatambura tatambudzika tiri kushayikidza kuti isusu patichachembera kana titakaenda shiona mwari vanhu ava vanoticheketa ndisi vanhu tichafa tichitambudzika kana iyo nhaka yeumambo yandinayo ipana afunga kuti kachazotonga after 40 years kanenge kakaita se mwari dai atidzwira tsitsi mwari dai atidzwira ngoni tatambudzwa nevana nenyaya yemadrugs yes mureo muri vagarisa amai ava havana kuramba kuti mhosva yakapara mhosva inoparwa nevana vari kuzvisiya iripo ndekuti imi ndimi nokuziva kuti ndakatadza
taiti vakomana veidu mazuva ndozvazvinoita. Saka inini toda kunzwa muri kuti iwe shamwari kumbira regera zvakaita kumbira regera funga mama kumbira regera matokari esangari 8 ndizvo 10 amai matokari esangari 10 zvino uyu avaka ukama nenyaya yekuti mwana abvuma kuti akatadza but zvipfuyo zvangu zvazviri kudada nda kuti zvidzokere pakati saka ati dai ndawana 5 matoki udzokere pakati saka dare rino rinoona kuti chokwadi matoki 5 ngaatsvake udzorerwa padada pa tigarisana nawe peri mukomana muningi hatidi mangwana kuzunguka paite kuite zvakaita saka isiti adzore matoki 5 na vanhu kugarisana zvakanaka tapedza nyaya yatonga muno iri kokumba kwedu pamba pemunin'ina wangu akachengeta matoki panotsiko pachingauta uyo kwakaende akadyara nzvimbo dzake amai vangu vakadyara wa dzapedza mumunda wepakaende kupedza zvitoro izvo ini ndiri kukumbira kuti kana riri zhizha vanhu tadyara kudai nokuti ndaona vawirirana zva zvakanaka but dambudziko rekuzochengeta matokari ini ndiri kufunga kuti rigadziriswe kuba vakadai riri zvirenge kudzokerera nokuti acharamba achifa matoki vakudai zvazvinoita ndezvekuti iripo zvipfuyo kaizvi zvipfuyo mugere vanhu mune mugere vanhu makasiyana isi takakura tichingoziva kuti 1 mombe dzinofudzwa atiti zvipfuyo idzi dzinosungirirwa kana kutsvaka munhu zvese tozvisai zvino matoki chinhu chokuti unogona kuchengetawo mufenzi atiti asi nguva yakandikiri naye ichirimwa matoki anofamba nokuti toki rinojodokora zvinogumbura iye zvaakazoita kumatoki kugumbuka nezvaari kuita matoki asi isi tiri kuti aiwa hauzotora danho iroro nhau iripo ndeyekuti mutemo unoti wadyirwa iwewe pane zvaitika ita aiwa yaone zvaandiitira izvi hatiti anofanira kuripa anofanira kuripa hauzotora danho rekuuraya ndo pane nyaya izvozvizvi pamwe rakaparadza matoki iwa yakaparadza kudya zvichokwadi but akazotora danho risiriro saka isusu tiri kutongera kuenzanisa muviri vagere pamwe ukama wavo saka da kutaura mukomana ndosaka garapo kumbira regere mukomana hatidi kuzvizvino amusoresima ini zvangu bandira chikumbisa zvekuti tine mutemo zvokudai tange takatatiwe siyana nenyaya kwamama mukomana akadakaenda kuzeri nokuti nemutemo animal husbandry act chinhu chinofema chiuraiwe murizwa nenzwa unopinzana nekudaro saka ndakaona kuti tikaenda kudaro mukomana akati asipo nhasi zvochandikumbira pari nhasi
iye ngazi kuti kana tichitaura nevanhu kutaura nevanhu vakuru ngazi kuti kutaura nevanhu vakuru amai vati ava nomudzimai wangu mukoma nemunin'ina mukoma nemunin'ina vanobvunza ipakati mukoma nemunin'ina asvika mashota vakabereka mimba imai bati paukama hwava ndokunonyaya zvainenge ita manje uyu ngazi kuti chinhu chinenge chiitika chei ezvoda kuti kuita mara kuparira vakuru ndosaka amai varikumbira regere kumukoma wamunhu andimukoma chaijeni hazviitwe nokuti mutemo chavo chatikaenda kumapurisa anga achigara 6 months ari kujeni yekune chipfuwa achiuraiwe achiuraiwe chipfuwa unotaura nomuridzi wacho saka zvimatoki 5 matoki acho anoita fane mani $25 each ndokunge rakakura toki kana ichiita 25 ndohopera kwari pakati pakati wodzora ari matoki kachaiwa achifa munongogona kutsvaga matoki toki ndimuri kubvunza nditaure chokwadi pamberi pamwari wangu ini ndiye mwana ikaika hana chaanoita ini ndinotoshanda pamba ipapa zvinhu zvese yane dambudziko rainaro musana saka inini kuti ndinyeve baba kuti ndinowana papi pokuti ndinoita sei ndinobhadhara ina handinata sei denga nezvimbeu dzangu dzidzi dzacho dzandatakatarisira idzodzo hapasisinai dzafa saka kana pandoti ndiwane kokunoshanda ina handina ndedambudziko reasima saka ina handikwanise baba kuti ndinogona kuti ndinozvibhadhara baba hatitozokwanisa manje chiripo ndechekuti mhosva yakafara kuyarerutsa mhosva hapana munhu anoti hatigoni kuripa mhosva yewabatwa hatimupa mhosva yaparwa yarerutswa hatiti yakuda kuti ichiripa vanhu vakawanda vane matoki okuti unogona kushandira iyi opowa tekupera ndikuda kutoki pano toda kushata zvokundipi matoki waonawo matatu washandira maviri hatiti unogona kudzosa matoki wakuendesa toshanda ndini toti yani dambudziko remusana hana chanokwanisa kudini ini ndinenge ndotoshanda baba right nyaya takuita pano takutopedza nyaya iyi takupai mwedzi miiri mubhadhire matoki 5 tapedza pamusoro ndofunga pavari kuti matoki avo akafa wechisiyana nazvo ivo mwari ndivanoziva iwe wechisiyana nazvo mwari ndivanoziva kuti wakauraya here kana kuti hauna ndoda kokuti nhau yatongwa mambo akati akarapa judgment yake hapasisina zvimwe zvinhu zvataurwa imi matorerutsiro pamatoki $10 saka manzi 5 zatitika saka imi dai manga mangokuti tipeiwo nguva yekutsvaga mari toiti tibhadhare takupaiwo mwedzi miviri mubhadhire matoki andapedza ndinge madzipara munga zvinoda kuita iwe mwari ndianoziva veduwe mwari ndivanoziva kuti iwe wakauraya here kana kuti hauna kubhadhara zvinongobhadharwa mwari nemidzimu ndedu inoziva kuti tipikise hazvii
63 zvakanaka simukai zvenyu